panguva ino pari kuonekwa kunzi pane zviri kuitika zvizhinji mu the ruling party ZANU-PF nemunyika yedu nemugovernment. Panguva ino toona kuti Christopher Muchangwa oinvita aiwa vakomana vemedia to a press conference yaachanga achiholda muzuva ranhasi aiwa pa the ZANU-PF headquarters. Zarapinda mashoko kubuda panguva ino chionekwa kunzi Christopher Muchangwa oya nenhau aiwa dzanoda kutsanangura dzamuri kuona dziri kuitika nyika yedu yeZimbabwe nhau dzema constitutional amendments, nhau aiwa dzekufaiwa kana kuti mutewa kakaitwa vana vice president wife ana Mini Baloi nemamwe mapower plays ari kuitika mu the ruling party ZANU-PF. Vanhu vane mubvunzo vanhu panguva ino vadanyatsodzidzisa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Ndizarapinda mashoko muda kunyogwa panguva ino torigwa subscribe or like on the bell icon. Tiipinda pana pabuda nyika kuchidzi 10 March 2026. The above issue refers. The media is hereby invited to a press conference to be addressed by the Secretary for Information and Publicity and Party spokesperson, Comrade Ambassador Christopher Muchangwa, on Wednesday 11 March 2026 at 1100 hours. The presser shall be held at the ZANU-PF headquarters. Yours comradely, Dr. Vasaina Zvavana Marapira. Toba developments aripo. Muri Zimbabwe, akudani anonzwa. Panguva ino zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Nyika yese yeZimbabwe yava kutotya kutopindura munhau idzi. Even varimo mu the ruling party ZANU-PF macho vanyatsokuonekwa kunzi aiwa nhau idzi aiwa dzava kupisa. Right now recently takaona mamotor vehicles achibuda achitava pamusoro pe Mnangagwa Dynasty achiti munhu mutapa anofanira kuramba achitonga nokusingaperi. Zvichireva kuti the Mnangagwa clan panguva ino icharamba iripo. Even the president akada kusepa down, vana vake nehama dzake they can assume that position vachiendera mberi nekurana nyika yeZimbabwe. Zvinhu zviri kuonekwa kuti nyika yese yeZimbabwe ma-institutions angava mabarracks angava ma-security forces, vanhu panguva ino vane kunyunyuta pamusoro pemadevelopments ava. Pena kumasection medu zvafunguro aimo todi pamusoro pezviitiko izvi. So subscribe or like, chat on the bell icon.